vanhu vobvunzana kuti asi munyika yezimbabwe maane keya kai, kasi vanhu vakupawo zvinhu zvemahara. Unoda kuchiitiko chaitika muBulawayo apo onekwa pakaitika zilong queue ranga rakakura zvisvika kana kukilomita, but vanhu vachida kuenda painterview. Sana bina mashoko abuda nyogwa muzara nhasi, ndibva usubscribe ulike utina on the bell icon. Unoona mutapo ina upo chiona anobuda achinyora achiti anotanga posta video repicture ramuri kuona rata atacha iroro, uye achinyora achiti this is the heartbreaking situation in Zimbabwe. Jobless young Zimbabwean graduates standing in a massive long queue for interviews at a local restaurant in Zimbabwe's second largest city, Bulawayo. This is what we mean when we say the Zimbabwean tyranny and his regime have destroyed the economy. This is what we mean when we say Zimbabwe's unemployment rate is 95%. Bulawayo used to be the industrial hub of Zimbabwe and the home of its rail company, but the trains have stopped running and factories have been converted into churches. Panapa varikia vaitaura mashuke kuti honai, panapa muri kuona graduates vakadzi vakura vatokana nekuma 35-40 years, vana vadiki vari kuma 23-25 years 27 vakamira maqueues. Queue rakasvika kana kuti rakatendedza CBD rinosvika kana 1 km, vanhu vari muqueue vakamira an interview. Tiri kushamisa inzwa interview yacho iti interview yechi iri kunzi ndeye a local restaurant, kuti graduates, we don't know kuti graduates vakagraduate nemadegrees api, vakamira queue vachida kunopinda pabasa pa local restaurant. Zvinhu zvinonyatsa kuratidza kuti nyika yakaona championship indi chiri musituation yakadai, zvinhu zvinosirisa, zvinhu zvinorwadza. Butize mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. I hope nakomei section medu musaona subscribe like onchero on the bell icon.